Welcome back to the novel narrative. Tiri pano tichiverenga bhuku redu rovambira tava pachitsauko 3. Do not lose a heart. We are still going to read so many other novels tichisanganisira chero echindevele. Musi wemugovera masikati tava pachitsauko 3. Apo Mike kunaka aitambura pamusoro penyaya yerovambira. Shepherd Maria Wanda akanga agere akazvambarara pasofa muimba yokutandarira. Akanga achimbozororera mabhuku aakanga achiverenga. Mumusoro akanga akapfeka maheadphone achiteerera mhanzi yaibva pakawairosi kadiki kaakanga akagadzika parutivi rwake pasofa. Aifarira mhanzi yerege kunyanya. Paakanga akazvambarara kudaro achiteerera mhanzi iyi, pfungwa dzake dzakatanga kumhanya paupenyu hwake. Baba vake vaMaria Wanda vakanga vakabudirira muupenyu. Vakabudirira nokushinga kwavo pamwe nokuzvipira mune zvese zvavaiita. Panguva iyi yaishanda baba ava vaishanda mukambani yeinsurance. Baba ava vaidada nevana vavo vatatu, Lovemore, Mary naShepherd. Shepherd ndiye akanga asara oga pamba achiita form 4 yake paRemuka High. Lovemore akanga apedza makore 5 achidzidza ari mhiri kwemakungwa. Akadzoka ine madhigirii akaita kuti achemerwe nemakambani mahombe akawanda munyika ndokusarudza kushandira kambani yomuBuruwayo. Hanzvadzi yake Mary yakanga itangopedza kosi yayo youkoti ndokuitwa mumwe wavakoti vapaparenyatwa muHarare. Mary akanga asiyirwa zamu naLovemore, iye ndokurisiyirawo Shepherd. Vaviri ava, kunyanya Lovemore, vaikurudzira kwazvo Shepherd kuti adzidze azova noupenyu hwapamusoro mune ramangwana. Shepherd akarangarira mashoko aakaudzwa namukoma wake maererano noupenyu hwemuZimbabwe. Musi uyu akanga amusheedza ndokupinda naye muimba yavo yokurara. Shepherd akarangarira mukoma wake achinyatsomukomekedza achiti, "Munun'una Shepherd, ndinoda kuti unyatsoteerera zvandiri kuda kukuudza nhasi, uzviise mupfungwa dzako. Fundo chete ndiyo inoita kuti upenyu hwako huve nyore mune ramangwana. Kana munhu akasadzidza, hapana chako, unofa uri muranda wevamwe vanhu. Hauzowani mukana wokuita kuda kwako. Zvese zvaunoita neupenyu hwako unetenge waudzwa kana kumanikidzwa. Upenyu hwako hunenge huri mumaoko evamwe vanhu, kwete iwe pachako. Mumakore akapfuura mumabasa mainzi, kana une yataite standard 6 waiwana basa nyore nokuti ndiwe munhu ainzi akadzidza. Kana kuchipurisa vaitokuchemera kana wakaita standard 6 yacho. Nokufamba kwenguva standard 6 iya yakatanga kushaya basa nokuti vanhu vazhinji vakanga vaita standard 6. Saka vakanga vodiwa pamabasa kana kuchipurisa ndevaya vakanga vaita form 2. Asi mazuva ano form 2 haichina basa nokuti maform 2 awanda. Iko zvino kwava kudiwa maform 4. Form 4 yacho inotodiwa kana wakabudirira zvakanaka, kwete form 4 yezita. Zvino zvandinoda kukuudza ndezvokuti usafunge kuti ukaita form 4 yako ukapedza woti wanaka. Enderera mberi nechikoro. Shungu dzangu ndaida kuti usvike pakutora madhigirii. Mari iripo ndinokutsvagira. Hatipedzi makore 10 kana 5 chaiwo form 4 ichiwanisa basa. Mabasa anenge ave kuwanikwa nevaya vanenge vane form 6 nokuti maform 4 ave kutowanda pari zvino. Tozosvika nguva inenge yava kudiwa vane madhigirii, ndipo pavanozoona kuti mamwe maform 4 nemaform 6 anenge ava kuita mabasa epasi kuti vararame. Saka Shepherd, unofanira kudzidza. Ndinozviziva kuti iwe unokwanisa kushinga kupinda ini nokuti unogona kupinda zvandaiita ndiri muform 4 yauri iyi. Rega kuita zviya zvandanga ndoda kuita ini ndiri pachikoro zvokumanyira kutamba nevasikana nokuti zvinokupinza mumatambudziko anokutakura muupenyu hwako hwese. Lovemore haana kugumira ipapo. Akazomusheedza kumba kwake kuBuruwayo ndokumuudzazve mashoko akadzama. Kunyangwe kuzorora chaiko akaona saakanga asingafaniri. Panguva iyi kwakanga kwasara mwedzi mumwe chete kuti vanyore bvunzo yavo yeform 4. Achiteerera kumhanzi iyi akaona kuti pakanga pasina nguva yekutamba.
aitofanira kuita mutsimba namabhuku. Kuverenga ari pamba akaona kuti hakwaiita kuti aise simba rake rese. Paikwanisa kusvika shamwari achiverenga votora navo voenda kundofamba-famba zvavo nokuti zvaioma kuti adzinge shamwari dzake. Muwairosi maikwanisa kubuda chimwe chirongwa chaimunakidza osendeka zvamabhuku oteerera kuchirongwa ichi. Saka akabva afunga zvokupota achienda kunoverenga ari mudondo musina aizomukanganisa. Pakarepo akavhara kawairosi kake ndokubvisa maheadphones munzeve. Akarongedza mabhuku ake mubhegi ndokubuda panze. Akaona mai vake vamire vachitaura nomuvakidzani wavo. Amai, ndichambonoverenga mabhuku angu muchitondo chiri mhiri kwemugwagwa ndinodzoka hangu manheru. Wafunga kuverengera musango ka? Wazvionaka kuti mumba munonetsa kuti unyatsoverenga iwe uchifarira zvemaredhio izvi. Handiti ndakakuudza kuti mukoma wako aenda musango achisweramo ndiko kubudirira kwaakazoita. Ndiko kwandava kutoenda amai. Kuwatakura here masangweji ekunodya kana wava nenzara? Mati ndingatakura masangweji renhai mai? Aiwa kana, regai ndiende ndakadaro. Amai vake havana kuzviteerera zvaakataura. Vakapinda mumba ndokumugadzirira chingwa icho vakaisa chizi nenyama yenguruve pakati. Vakatora bhotoro remvura inotonhora zvazviri ndokudira dhiringi makare. Isa mubhegi rako kana wava kunzwa nzara wodya. Hazvibatsire kuti wobva pano nguva yaunosvika musango macho wotanga kunzwa nzara wodzoka kuzodya. Kana uine nzara mabhuku acho haambopindi mumusoro. Shepard akatambira kudya kwaakapiwa ndokuti, mazviita amai? Akatora chingwa nebhotoro ndokuzviisa mubhegi makanga muina mabhuku ndokubereka bhegi rake kumusana. Imba yavaMaria Wanda yaiva pedyo nechikoro chekuredza makare murimuka. Yakanga yakawedzerwa zvaiyevedza kwazvo zvokuti kana uchigara muimba yakadaro haumbofungi zvekundogara mudhorobha nokuti ivo vaiva musabhabhu chaimo. Kana umire pakuredza kumabvazuva ndiko kune njanji yomugwagwa mukuru unoenda Buluwayo. Hapana mufambo wakareba kusvika panjanji nomumugwagwa uyu. Shepard aifanira kudarika njanji agodarikazve mugwagwa kuti apinde muchitondo chepurazi ratiki umo aida kundoverenga mabhuku ake ari. Shepard uyu akanga ari mukomana akasimba kwazvo. Aiva mutema, aino musoro muhombe. Mhuno yake yakanga yakafara igere pamusoro pomuromo wainge nhindi yerwatata rwakakangwa. Aifamba akati twi achiratidza kuva munhu anoita mutsindo kana achitsika pasi. Aizara mumbatya dzake dzaaipfeka kuti shutu dzichibva dzaratidza munhu akasimba. Dai aive makarakare pasi chigare ndivo vaiitwa machinda makuru amadzimambo. Parimuka hai paidzidza vaiti vakaita mhanza yokuva naShepard nokuti panhabvu hapana chikoro chaitevera kana aripo. Aiti kana achitamba nhabvu pose paipfuura napo aine bhora mumakumbo make vose vaiiti rakata kupunzika voga. Tundonda twaingorovera paari tuchiminyuka makumbo totakurwa toburitswa munhandara tumwe totoendeswa kuchipatara chaiko. Shepard akanga asingatauri nomunhu asi hasha dzake dzaiva padyo kwazvo. Akanga asingadi zvokudenwa. Waiti ukamudena kunyange uri munhu mukuru waitosimba. Shamwari dzake dzakanga dzava kumuziva zvokuti dzaiti kana dzotaura naye dzaisaita zvokungovhumuka. Dzakanga dzoziva zvaaifarira kunzwa nezvaimugumbura. Achidarika njanji akarangarira zvaakaudzwa nomukoma wake Lovemore kuti haaifanira kurega chikoro achimhanyira kuroora. Akanzi aifanira kuzviisa mupfungwa dzake nguva dzose kuti chaiva chokwadi kuti ivo pamba pavo vakanga vakagarika asi hwaiva upfumi hwababa vavo kwete hwake iye. Kana achinge aroora haaizogara pamba apa asi kuti iye nomudzimai wake vaitozonozvionera muupenyu hwavo. Shepard akapfuura nepamuuyu ndokona pamire motokari mbiri dzavarungu vaitenga madhoiri. Akadarika mugwagwa ndokupinda muchitondo akandogara pane rimwe dombo ndokunzwa kuti motokari dzaipfuura mumuganga dzaimunyaudza zvokuti haaikwanisa kuverenga zvakanaka. Akasimuka ndokupinda mberi uko kwaainzwira ruzha rwemotokari kure. Akawana pakanaka ndokugarapo.
Kumba kwaakanga abva, amai vake vakasara vachitaura nomuvakidzani wavo. Vakazopinda mumba vogadzira kudya kwemasikati. Vari mushishi yokubika, murume wavo akabva asvika. Waiti ukaona baba namai mari yawanda ukasaudzwa kuti vaive murume nomukadzi vakaroorana, vanotova nemhuri, waiti zvimwe ihanzvadzi nehanzvadzi. Vakanga vakafanana zvose chimiro nemiviri yavo. Vose vakanga vari vakobvu, vaine urefu huri pakati nepakati, vaine utema hwakaenzana. Muzvirongwa zvavaita muupenyu hwavo vari vose, zvizhinji zvacho vaiwirirana zvichibudirira. Vamari yawanda vakakwasa mudzimai wavo ndokuzarura firiji vachibva vatora bhotoro redhiringi. Vakanga vaine nyota chaizvo zvokuti havana kumbowana nguva yokutsvaga girazi rokunwira. Vakabata bhotoro riya ndokuriti pamuromo dzi, ndiye gabidi gabidi gabidi, uchiona huro kufamba. Pavakanzwa mwoyo wavo kuti tono, ndipo pavakazozvuva chigaro ndokugara vakatarisa mudzimai wavo aibika. Ko Shepard waendepi? Ndauya nemamwe mapepa andiri kuda kuti andibatsire kunyora. Hakusi kuneta kwandakaita ikoko. Shepard aenda musango kunoverenga mabhuku ake ave kugadzirira bvunzo yake iriko mwedzi unotevera kauyu. Saka kana zvadaro mukati achabvuma kundinyorera mapepa angu nhasi, unobva watya kumutanga mwana uya. Handizivi kuti akatodza ani hasha dzake mwana uyu. Imi hamuoni kuti akatodza mukoma wenyu baba mukuru zvenyika? Vakomana hasha dzina baba mukuru zvenyika unobva waona kuti ndedzedzinza chete. Muchaiuka gore riya pamariro emuzukuru wenyu, mwana wemwana wavo David. Chokwadi paya dai musina kusimba imi hama makatevedzera zvavaida, chokwadi mhuri yese yaizenge yatsvira mumba. Iye Zenge anonzi akatozoremara gumbo riya raakarohwa nemubhadha wavo baba mukuru. Akatoremara uya, handiti ave kutofamba akakotama. Ndiko kwakatora Shepard hasha dzake koko. Hamuoni zvaakaita musi uya waakamutsana nemurume uya? Dai musina kumubata murume mukuru aifa. Chokwadi vakuru vakataura kuti mbwanyoro ndidzo nheuri dzamatewe. Mukaona Shepard anyerere munoti akapusa, asingadenwe muone inyuchi dziri mumukoko chaidzo. Zvinotoda isu tave kumuziva, kwete munhuwo zvake. Ko Lovemore akatodza ani? Naye my boy. Uya ndiye akatodza imi, akasununguka kumunhu wese anoda kugara achiseka. Pese paanouya pano haumuoni here kuti mukanyarara munonzwa ave kutobvunza kuti zvaita sei okusetsai. Zvino Shepard neicho chiya chaanopfekera munzeve chiya, aiwa anobva ati zero zvake, unotaura kunge uchapera mweya pasina anokunzwa. Baba waShepard vakapedza dhiringi ndokugadzika bhotoro mubhokisi remabhotoro ndokudzokerazve pachigaro. Uyu Mary ndiye akazofanana nemi my boy. Murume achamuroora achapinda pfumvu yokushushwa. Vakabva vatanga kuseka zvavo pavakapedza kutaura. Ndinoshusha here ine baba valavhu? Handishushi ine. Ndinokuziva ikaimi. Munoti munhu akabvunza mumwe wake kuti uri kubvepi? Zvanzi wandishusha. Imi ndimi munoshusha musingabve mukicheni mandinenge ndichibika. Vakadaro mai vachibva vasekawo. Baba namai vaMari Yawanda vakataura nezvevana vavo, nezvekushushana, nezveshanje vachifara zvavo. Vapedza kudya kwemasikati, vaMari Yawanda vakataura kuno mudzimai wake, mochigadzirira tichienda chegutu kuya kwatakashedzwa kwamutero. Mai Mari Yawanda vakakanuka. Zvinoti nhasi ndaitofunga kuti mugovera unotevera. Hezvo inga mazuva ari kumanya. Zvino zvandisina kudza Shepard akasvika tisipo achaziva sei kuti taenda chegutu. Achatambudzika chaizvo. Handiti tinodzoka hedu manheru, hapana chinonetsa. Imi mochingosiya makii pamunoasiya mazuva ose kuti azowawana kana achinge adzoka kubva kunoverenga kwaaenda uku. Vakabva vaita chipatapata kurongedzera kuenda kuchegutu. Mutero airehwa uyu akanga ari shamwari yavaMari Yawanda kubvira vachiri pachikoro kusvikira vawane vose vachingofambidzana paushamwari hwavo. Zvakabva zvaitika kuti madzimai avo ave anowirirana, izvo zvisingawanikwi pakati peshamwari dzakadai nguva dzose. Vaipana zvipo zvakasiyana-siyana zvaimirira zvakasiyana-siyanawo. Saka musi uyu wakanga uri musi wokupinza mukuwasha waMutero mumusha. Ndiye akanga aroora dangwe rake. Hazvaiita kuti akangamwe sahwira wake wepamwoyo vaMari Yawanda. VaMari Yawanda nomudzimai wavo vakasvika muchegutu pamba paMutero.
vachiwana vakamirirwa. Mutero pfungwa nemeso zvaingova kunzira. Pavakasvika, madzimai akambonderana, varume vacho ndokurova nawo mapendekete vachigwinha namaoko vachiratidza kufarirana zvikuru. Kana naiye mukwasha nevamwe vaivepo vakazoona kuti mhuri mbiri idzi dzaiwirirana zvinodadisa chaizvo. Zvirongwa zvakafambiswa, mitemo ikatevedzwa, vanhu ndokutanga kunwa hwawa, marekodzi achiridzwa, nyama ichigochwa. Ava manheru vechinyakare vakavharisa zvemarekodzi ndokutanga kurova ngoma dzepasi chigare. Maria Wanda naMutero vakafara zvikuru zvokuti ava manheru Mutero akaona kuti aizorasikirwa neshamwari dzake akadzirega dzichifamba nousiku kuenda ukadoma. Haana kuzvifarira kuti shamwari yake ichaire mota yakadhakwa, kwakanga kwasviba. Nokudaro akavati varare. Ramangwana yavasvondo vakafumodya sadza nenyama yakagochwa ndokutanga kuhunwa vachiti vaibvisa bhabharaze. Vakatobvapo atova masikati kudzokera ukadoma. Mai Maria Wanda vofunga Shepherd uyo akanga ari oga asina anomubikira. Uyu waShepherd mugovera masikati akawana pfumvu. Akasvika pamba achibva musango ndokuwana vabereki vake vasipo. Akatambura zvikuru nokuti akanga aine zvaaida kuvaudza zvakanga zvaitika musango maakanga ari. Paakapinda mumba akatanga kufamba nemba yose seshumba yapfigirwa muchizarira. Dzimwe pfungwa dzakamuti aende kumapurisa kundotaura zvakanga zvaitika, asi akatya kuti zvimwe iye ndiye aizopfigirwa zvikamunetsa. Kuda aizobatwa nemhosva, akaona kuti zvaiva nani kuti atange ataura nevabereki vake, ivo ndivo vaizomuudza zvokuita. Akavamirira kuti vadzoke, asi akasvika pakurara vasati vauya. Hope dzakatanga dzichiramba kuuya kumeso kwake achingoona mupfungwa dzake chiitiko chomusango maaiva. Uku ndokupera kwechikamu chedu chechitatu. Tichauya zvakare nechapter 4. Please don't forget to like and subscribe. Mumanye kuchannel yedu yemanovels. Kuno kuti tiri kungoisanzwisa, asi uko guys zvinhu zvese zvakarongeka naika tichange tichifamba nemanovels akasiyana siyana kubva yechinyakare kusvikira pamalatest ari kunyorwa nevachiri kutemwa dzinobuda ropa. Titende guys for watching. Thank you so much. Please don't forget to share kuti mavideo edu afambe.